Narini. Izuva rakandikoshesa muupenyu hwangu handinoti kandakamira hatisi kufara, hapana mufaro unowatinwa kuti makuwa baiwa so asi munhu asi sei nyama dzangu dzinokuzokuimba vana vaMwari zuva rino rinonzi chivimbiso, kudzokerwa naMwari kutamba nacho. Vazhinji kana tichitaura nekunenge kwakabviwa kunenge kusiri nyore, ndinodzokera mashure kuti tiri kuti kuLondon vamwe vedu kwatakabva zvanga zvisiri nyore. Handina kufa ndakasvika muupenyu hwangu zvinozosvika panguva iyoyo yekuona tiri munyika nezvese zvatinoona, nekuti kwataibva nekwatakabva tisati tasangana naiona, tisati tapinda muchamutsveni paiva kuurei, tiratidza kuti masimba ari munhu dzaramai zvimeso anoshamisa. Tinofanira kurumbidza Mwari tofuka tinenge tine kuti kana pasina kudzokerwa kuzosangana namasimba aya, vazhinji vedu taita sei? Tichiripo here? Handifungi. Tidzamise pfungwa kuti patinenge tiri vatsvene vaMwari, nekuti ukadzokera mashure pakufungisisa matakurirwo ebasa irori rinoda kutipira, rinoda kushinga, rinoda mwoyo munyoro, rinoda rudo, rinoda rudo. Tingaremerwa kuti takasiyana siyana, hatingombofi takamufanana munhu mumwe akasipa akasiyana. Pakatiita munhu mumwe chete, tikatarisa mumwe chete, tinofanira kuva nerudo nokuzikanana kuti tinorapwa neruoko rutsvene. Narini. Ndinoda kudzokera mashure zvimanana, because ndinofamba nehistory, ndobva pamira nehistory ndaiva senyora kusvika pano taisangana nezvakasiyana siyana. Pamunonzwa kutinzi vanhu vanopikirwa kuti uyu hangu takamboita zvakati, ndakasangana nazvo vapenyu vaMwari, zvokupikirwa kuti haumbofi wakadini wakararama, kuti achaita murombo, kuti haambofi akararama kusvika kana kuti pa10 years akasvika kupikirwa kuti paunofamba pese pese unocherwa nezvakaoma. Rimwe gore 1990 pandaidzidzisa, every night kwaive chiro pahwindo, kuda kudaraiva berei, kudaraiva chii, every night paiuya zvinhu pahwindo zvichitikana zvichiuya kudaro. Hondo yacho yakatanga ndiri mudiki haina kupera. Ndine urombo ndicharebese ndibvumirei. Narini. Ndaiti kana ndikarwara, hati unoona panofamba mabhazi everyday nehour, kuti every 5 hours bhazi rinopfuura, kana kuti every 2 hours bhazi rinopfuura tienda parinofara kuenda. Kana ndorwara paitika zvakadaro, nyika yose mabhazi anomira. Munozviziva? Anomira kuti hakusisina mabhazi, nhasi hakuna mabhazi, zvichinosi hakuna mabhazi kusvika wafa. Right? Asi Mwari wakandibhuira nguva iyoyo. Zvaishaikwa izvo ngokudisiwa kushoko nenonzi zvatopera. Munozviziva? Pandinoshanda mari yaidiwa, kwete nerika nezvaiba. Munozviziva? Yoverengwa mari yoshaikwa, masizuva ayo munokudewa mari. Ndio mari vachitipa kuti inozoria mari ndasiwa billionaire taishaikwa. Vantu kuti kwazi hei waita ngoso asina ndawo. Trust yaingova kuti hana kuzviita, asi mari dzikuindei. Haimazviziva ichirapiwa zvikapera utsvene waMwari. Zvose izvo zvakangopera, zvakapera kupinda 1993 August. Narini. Ndichisvika guta raMwari matetsi yawo nditi mudiki, zvakapera. Zvapera saizvo ndichibva kunorapiwa, ndichipinda guta raMwari, ndikapinda tasvika pamusangano, tichitsvaka nemusangano. I was one of the best students, but Kori Babarati, I don't know, anonzi very young guy.
ndandisingapasi kana tononyora maexams handipasi but pachikoro pese navachiri vakiza kuti the best student is my consideration kana tononyora magole munodzidza ndio sacrifice nemwedzi asi kana ndava muno ndikutaura history ikatoita kuti munzwisise kwatakabva nekusangana nesimba ratinaro ratiri kusangana naro simba ratakasangana naro mudziramwari Narini. tichigeza saizvozvo takageze zvakaita saizvozvo tichikudza mhuri nevana vatinavo vese vari kukura anoita vanhu ina mukozivi ndakakuita sei ndakangoona ndakumira ndibvozvo ndakamubvunza vakamadzi pasipoti yako handina taisvika tisika mavhiza kana hatingozvizivi unoziva kuti mwari vanoshamisa Narini. akakushinga vacho nevamwari handitauri ndakashinga zvakadini ndakamufanana nemunhu wese asi ndikupa history Narini. nemasimba atinogara nawo atinawo munhu mwari namasimba zvinoditira kuti muze kuti masimba iyaya patinofamba pese munhu anoshamisa gutari we are completely different masimba we are completely different vatikuonai vanhu ka we are different ndozvamunofa kuziva kuburikidza namwari ivava vatidzokera takadzokerwa namwari zuva ranhasi rakatikoshera isu vane vachikutara mwari zuva rakakosha gatisimudzirei tiimbe tifarire kudzoka kwaiwo mwari upenyu hwedu Narini.